kusawirirana kwa kusiko kubasa kwangu. Inini ndino upenyu kudzidziswa kwatakaitwa acting. Taidzidziswa ichinzi ndekufara nekudzidzisa vanhu. Saka iye zvinezvi ndakuona nematuke zvichangoburwa izvi zvekunzi kune social media chichi zvinotondivhundudza. Handisati ndanyatsopinda mustaira yaizvozvo. Ende zvinondinetsa manje kuti ko vanava saka zvinozodi ikondendi here kana kuti ichokwadi here, because imwe nguva ndinotoona vachitotaura kuti ndinonamata. Asi zvinamato zvese ndinongonzwa zvichingonzi munhu usavidze zuva usina uchakagumbukira butterfly. Kuti inini handisi kuda kumuona mangwana zvasi kuda kumuona kuswera mangwana ndakutotaura nezvako zvakazoshata. Ipapo manje panondinetsa. Ende panozoti bloka manje panhau dzekunge tiri kushandidzana nokuti maartisti tongweri kana taatese sezvataita nhasi nawe Dude, you know what? Muri kutaura something important. I had instances where, you know, munhu anenge akakutadzira, right? Yes. And kukutadzira kwanenge akakuita, it will be like on a personal level. Yes. Like tomboti mimi ijili mona sonditadzira zvokutoda kutondiruena chaizvo, right? But kumberi uku, like pamberi pevanhu I don't tell anyone, like vanhu havatombozvizive. Sai ndozotanga kufunga kuti ko kwakazouya zikambani zihombe robva rati ndikuda Mai Chilimba na butterfly kuti vaite chinhu vese and vanhu vaiswa mari svini. So what's going to happen? Like, am I just going to be like munhu iye handitauri naye 10,000 iyo ngaende, or do I now have to swallow my pride? So I told myself I never want to be in that situation where there's someone in the industry it's a very andishande naye or anditaure naye, because you don't know tomorrow. What a very bad situation. It'll be very bad. Patinozotambudzika napo ipapo kuti shuwa basa roenda nekuda kukutadza kuregerera. No, that's true. Hazvishandi. All right, so tina magames edu